nyaya iripo ndekuti achomsora wakauya unosarinda mukwasha muroora wavo kuno mumwe mukwasha. Muroora aita kurota kuti mama ndaona moto pano pachita sei pachitsva. Saka paiti pangugara abva pabva patsva akachakatanga kutsva masofu nemasora zvakaputika. Ndobva vadzima moto vanhu. Ndobva zvadzokorodza futi masofa aya ndobva atsva vanhu ndobva vadzima futi. Wa usiku moto uyewe wakanobatira mumbatya dzemuroora nedzeatete vake nedzemurume wake. Ndobva pabvira futi papi ipapo. Masikati moto uyewe wabatira futi wapa chisuru. Wakupisa pamusoro pemba. Mushure mekunge muroora tindarota chigure chatungamira kare kuenda kumba kwaatete kunopisa. Indakarara ndatanga kurota ndakarota paiva nemumwe murume aiwa ari pakati pechiwanzi ari pakati pechiwanzi aiwa nehari yaiva nayo yanga yakasungirwa nezvichuma mumaena. Ndarota daranga nepfumo ranga naro rakatarisa mudenga. Ninawo chipo chokutera nokutera nokubatanisa ndizvoti ndinofamba kana makufamba musanongedzana musazvita dzihanda become the hunted uzatetsvaga umwe ndiye achazowanika. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Noise. Right, nyanyu paikapera mdara tikamangwe mufamba. Marizao za nyuma yanao. Womutaena. Right, maprisa. Soba. Titire basa, famba kamakaita. Sorry dad. Baba wewe vari kupi? Ndini mamirira nhasi. Vari kupi? Ha? Vari kumusha. Makafamba? Toinareta here kuti vanhu vaziva nguva usiku. Nyaya iyi mawirire yakaita muroora wavo anove musikana ari pano ari kwaatezvara airwara zvokuti aimbodonha zvokuti zivo mbonamatirwa ndozomuka hake. Kasi kwekupedzisira kwapedzisa kwakuita moto kwaakanga ari. Saka vave kudari isu takati fambai nokuti ndo mutemo wedu toti fambai kana pasina kuzviti ndini ndiri kukonzeresa. Saka takati fambai kana mafamba nzvimbo 3 kana 4 kwamunoda ngave mapostori kana vechivanhu isusu tinoda kuti mumagutsikana here ndozvatinobvunza muno. Muverengi wemaminesi ndiwe makagutsikana here kwamukafamba? Makagutsikana here? Hamuna kugutsikana? Kasi mujenya kuenda kumba kwenyu? Wakaenda kumba kwenyu ngachiverenga maminesi. Amai bobvuma nokuti wakaenda kumba kwenyu. Alright. Conclusion wakati mhepo yemoto waitika iri kubva kupi? Vakati mhepo iyi yaibva kumusha kwana Kanyimo kune madzibaba vasina kunge vakauya. Nokuti ana Kanyimo vanokupura vachiti nauyo akasike kutanga kai apa kananga kechishanu vachifambira nhau iyi yokugadzisa mwana vabhoenda vagadzisa mwana vakamuzosira kumumaifa vamwe yapera vasina kuziva kuti pane zvakanga zvichiitika. Alright, waitawo ndiri kufungidzira kuti munogona kuve muchiti yakapera yayo zvisina kupera. Ndakupai munhu anofanira munosangana naye anobva kuri kana vairi kana vanobata dare kuti zvokufungidzira futi. Ndanga ndisingade kuburisa mudare mangu kuti endai kuna nini nokuti pakataurwa nyaya yanga ine both sides. Pane zvandakatarisa imimi muchigesa muroora muteuro. Saka ndakati baba havana kuchena futi. Saka makanzwa musuwe ndakati nyaya iri kuesa ndoda kuti mufambe. Saka inini mukuru ndazvinzwa mhepero ubva kwani ndokutanga handii ndizvozvo. Ndinoda kukupai vanhu vairi. Ndikupai phone number movafonera musangana musamudze nyaya yenyu. Anoziva nyaya yenyu muchingogara anokuudza nezita rako nekwawakabva nemutupo anotaura wega.
asi waenda zvichivanhu mupostori wechechi uimwewo zvayo asi ane zvinhu paari zvichaizvizva ndinogutsikana kuti zviripo anopedza dambudziko renyu kana maa muchida kuziva kuti zvikufamba sei hatidi munhu anoda kuziva chete nouyezve zvinopera sei saka ndakati imi endai kwamunoda asi ndaona matenderera zvenyu hongu mumwe chete ndiye aburisa zvaaburisa asi nyaya yedu ida kuti togadzira sei dambudziko handizvozvo uyo ane solution yake iye acho ane solution yake ndinokupai musangane naye handiti muchibuda panenge pakutwa nyaya yakafava todaidza mumwe chete kana vaviri movaita kuti amufonera tese mupa namba muzofamba pane zvinhu makafamba zvenyaya makafamba kana mabuda pfuma makabuda pati mabata zvishoma munhu mumwe chete dambudziko rinofanira kupera manzwa baba ya ndikwanzwa asi pamusoro ivamo kutsanangura kwaita mupurisa wedu watakaenda naye tichitanga kusvika patakasvika isusu tichishandirwa mwana achizovhiringika pakatsanangurwa kunzi makanyimwawo kune ngozi iriko inoda kutogadzirwa ine mazuva achitambudza ndekupiko patakatanga paye purisa vachisvava pamberi tichipera mushure muri pakati zvakataura kumwana nditi mwana akabatwa mumaoko anga asati arohwa mwana anga asati avhiringika mwana upi ye mwana akazovhiringika akazoshedzwa mushure mungu avataurwa nyaya yava ndizvozvo here baba aya inofanira kupera kuno kana kaita 3 months inofanira kupera ndatini ndikupai mukana wekufamba dare rine harivhari kana kunzi mamba aenda nhasi inoramba chitongwa chete saka ndinoda kuti nyaya ipere ndaona munhu 1 ataura zvabatika hata kunzwa wechipiri kana kutanga wokutanga newechipiri vanhu vaingodzunga iro nomweya uri mumavari saka siwokupedzisira munotenda kuti akataura zvaakataura aiwa handitendi nokuti zvakabata imimi kasi ndosanda kuti ndikuda vamwe vanhu vairi kana vatatu futi pamusoro emambo ndichitsinhira ipapo isi tichisvika masekuru sinaino ava vakanzi havana problemu vane problemu ndana baba wavo nezvi uyu ndagara naye panapa haasiriye akanga aripo handizvo okundiripotera haasiriye ene zvari kundichinjira munhu handiti baba wacho havana kuuya handi ndizvo vakanzi endai munotora nababa wenyu vaviri vauye kuno kuti vabatidze moto izvezvi so ava ngavatora nababa wavo vanzi vadzokere kasi manzwa zvandataura ndati akabata chokwadi ndiani ndati vangadi ndati 1 vamwe vakadzunga havana chakataura endai munodzokera kana mukaita vairi vokupedzisira ini ndikubvuma kuti wamakaenda kokupedzisira akabata zvaakabata zvoda kugadziriswa handiti kasi nda kuzvizadzisa handiri kuzvizwa uri kubvuma kuti sekuru akabata chaizvoizvo okutendei kunaka kwababa kumesa hakuna basa zvaunobata usiku hauzvizivi tiri ipapo patakapedza dare iri takazogara pasi tateka tagutsikana here nezvakadapatagutsikana mune mwe ngaasaine ndobva vasaina munhu uyu akanga ari pero ngaripo unonzani zita rako andida kusaina bebero unonzani breto ndiripo waunofungidzira akasaina panapa hama yako ndiani ndikanyima ani kanyima ndiani wako anonzani anonzani pana kanyimo kanyimo na kanyimo ndiani wako iyanzadzi yako kasi wakasaina kapana wakasaina zvavo but ini ndakatogara ndatoramba zvinhu kozi zvakaitika changamiro havasi vako hera wakwadii kwati musasaina vanhongongwa mukoti wakunzi sekozi pamusoro yeshangamiro matauriro anga akaitwa nasekuru mimi kazi imimi muri kuramba imimi maita mazuva muripo pano maminitsi aya haasi asekuru maminitsi aya ndemupurisa wangu asekuru haunamba kuchizirai vakataura nechikafu kurara pakanaka zveshuwa handisi kuzvirapa zvese izvozvo asi pakuita kuti zvese zvichiitika changamire hapana patinoita 3 days tiri pan'anga ende tichitamwiswa futi zvinodhaka inini ndida kutsanangurawo hangu nenhau iyi ndaigara nemuroora
mazuva mazhinji ndindaitambudzika ndinaye aine mwana iye akangorara kudonha kwaaita pane zvaaitotanga kutotaura zvisati zvamubata zvekudonha zviye saka ndine hurukuro dzakawanda dzaainditaurira pamusoro paizvozvo. Murume wangu yadzokera nemuroora kumba kwavo vakasangana nababa vemuroora vachibva vatsanangura kuti makaona karikodzi mungakagoni. Saka ipapo ndachivada pakuti vandipindure kuti chii chavaedza kutaura kuti makaona karikodzi mungakagoni. Vakadaro rini? Musi wakaenda unosiyiwa mwana wavo kumba kwaatete. Baba, dari rangu rakasiyana nevamwe. Munhu toda kupanana respect. Nometa kuti muroi ndo zvaanogona but respect yake haape. Saka ngatipanane respect. Handambovena kuti iwe mudhara kana uri muno muri kwandiri. Ndiri kutonga. Kasi ndingo kuti imi. Kuraza ndinopa respect ndizvo. Ngatipanane respect. Pamusoro ndani baba. Ini ndazwa kuti kwamakaenda kurudzi ava vasifana apa havazindwa varizonyaya ende munovatora muuye navo makazinzwa izvo izvozvo takazvikuitira kana makazinzwa izvo muri kuti kudii isisi ndo patakatokumbira inini ndini ndakatokumbira ndakati sekuru ndiri kukumbirawo inini kuti inini musha hongu mwana wangu ari kunzi ari kupisa musha saka tikufungiza mhepo iriko yokudzinza kwangu ndirike ndiri kupisa musha wokwacho musora mukati memusha womunhu zvakanzi imimi enge ndaichete ikoko kuna vakuru venyu kozi inini mhepo yangu inini saka wada kuti vakudze kuti dii iwo zviri pavari zvichitaura kuti solution iri pana wawasiya kumusha wada kuti vati chiva vakudze zvaundai mafungira ako iwewe wozokwana kutsvaga mhepo yakakudza zvaifunga zvausingagoni kuona iwo yakaona zvasekuru wako kana mukoma wako. Rega ndikubvunze mubvunzo. Kana waenda watumwa kuenda kwawakaita uchitungamirira munhu ndiko wanga watumwa nani nehanzvadzi dzangu idzina mukoma kozi mukoma watumwa namukoma wakadzoka here kwavari ukavaudza zvawanga wafambira wakavaudza kuti zviri kudai nini ndakazvakati wakati inini izvozvo zvandizvizivi aiwa vakanzi vari kudiwa vakutuma iwewe kuti enda munotsvaga muone kuti chii chiri kukanganisa mwana pakugara ndobva wasvika iwe uchivaudza kuti aiwa zvanzi zviri kudai mimi kwaivo vanokuzopindura sei vachiti ivo ngeuti vanofanira kuenda ikokoka mukoma wakatituma kozi zvakaitika mudzinza umwe muchangamiri ndana baba wakasara isisi takasara isisi tiri handitika saka waitotaurwa wacheteka hatitombofambidzanawo nawo waitotaurwa wacho kaendekana mumatambudziko edu atinosangana naye aka hatinge hatitombobatawo futi nechi tati mukoma wako aituma iwewe handiti aiziva munhu waaita se waaituma iwe wadzoka nomashoko kwatafamba mukoma tadzoka nyaya yafamba zvakadai asi yatiri kudai mimi nevakoma venyu zvokuti hamuwirirani kana kuti vambokutuma sei hezvo kana musingawirirani. Mubvunzo wangu naiwe shamani wati vana baba vasana ndevedzimwe dzimba dzamusingawirirani nadzo handiti ko kana vari vari kusairira mhepo zvizvo zvataurwa nzi nemunovatora pamwe unoita sei unokuti hamusi kuwirirana saka mhepo inogona kutosairirwa naiva unokuti hamusi kuwirirana saka kana vari vabatwa pamweya pasekuru kunzi ngavauye ivavo ndovabvirisapo ivo kuti havasiriwo hamusi kuwirirana saka pane mukahapo saka machances ekuti ndovari kutumira akawanda kunyeperi kose uri kuadhifenda pamwe une zvimwe zvauri kuziva zvamukabata zvakuti zvasingwakukuno chindikudzaiwo kuti ari kuzvita ndiani kuzvimusha meni inini zvemotochangamirira inini ndikutorambirwa musha medu kuti inini mwana wangu anonzi anopisa musha hanzwa nana baba vako kokurambira na baba wako unosere zvavanoita ini ndanichifunga kuti iwewe waikumbira dari mutungamiri wakandituma inini ndinohutya but ndanifunzwa dari ndibatsire vaishedzwa nedare voya kuno vakangobvuma chete kuti ndo vakakutuma zvamakatuma mwana kobva kwanzi aiva mwana hatisi kuda tikuda inini saka dare rinovafosa kuti vaende kana kuti ugutsikana kuti vanhu zvavakaona tipedza kuende kubi zvinhu zvinowanda dari nyaya iyi haipenderekei hamuoni here pane mukana wekuti vafambe futi inini ndinoda kuti vafambe futi vanofamba futi nzvimbo 3 asi kuri havanyepi
ndozvataurwa asi ndakuzvika ini ndakuti havanyepi nokuti iwo kurambira kuti vari kwenyu vanogona kubata saka ndakuti asekuru havanyepi unless otherwise iwo makanwa muteo pakwenyu mese makazi makachena kasi kana vasina mvura vanwa muteo vasina mvura maenda choto chisina mvura chaitwa kwenyu varipo vanobata havashayike mumusha havashayike endai munofamba futi ndiri kukupaiwa ndataura iye shamho futi zvakafanana newamukapuwa izvozvo anogona usaite usavharire mbavha dziriko mbavha dzemweya dzinotambudza vanhu dzakawandisa saka usadzivharire kana wapuwa bhatyiro usanipfeka risirako iwe uri mutsvairo ini ndinoda kutsvairwa graundi iri saka ukati ukatsvaira ugoita graundi racho futi hazvibudi iwe tsvaira chete udzorera mutsvairo kwaunofunga kuti udzasi udzorere ukadya mashoko amheno zvako zvichapinda mumba mako uyo ari kutambudzika nhasi zvinotobva kupogozoya kumauya baba musaite nungu toda kukuchenesai inini pamukatogezesa muroora kumeso ndakatoti ndimi ikandikudzei chokwadi inini pandirisoka ndaida kuti mucheneswe zvakanyanya pamusoro imambo akutaura kwangu sakubvika nemashoko angu ndikuziva kuti makamazipuwa kuchechi kasi inini kuti taone simba rokukutumai futi ndikuti imimi ndimakaipa nokuti asumuke nekuti ada kunzi imimi makaipa aiwa ndizvo asi mutauro wokugeza maziso ndowavaziva pane mimwe yataitoita kuti abepure yaasiri kutaura ndeyenyu futi handi ndizvo saka mhosva yekununura munhu ndoyakutibata pana asi ava vasandichinjire munhu ezvi takafamba naamai vacho amai vacho akaperera parodi takwazoenda kwesoko amai amwana haana amai baba vakaripota panapa havana kuuya tachinjirwa musha makaita matsotsi mukuru matsotsi vakazati kumweya izvazvionekwe pavakazati maakuenda kumasvikiro saka toda kuenda kumasvikiro ikoko ndopa vakaramba nokuti vanozati zvawazvienderana nemasvikiro saka vanhu vese vane mararamiro avo ngatipedze nyaya iyi endai kuti unosangana muswechi mswa 5 munouya makakwana iwe usasiye baba wako wazvinzwa havasi mbaraka totari kufamba kasi nyama dzokurwadza ndakaona kuti vanomwa stereki havasi kurega kunwa vachirwara saka ngavauye kudari wazvinzwa havanweri kasi vari kunwa vachirwara iwewe zvokuramba kaiwe ndozvaaita futi kokukwana akashupana nemukuru ndofunga vakutumirewo nokuti ukagagata akashupana nemukuru singaite kazopesa takudzinga ozimanja chikafu changu kudai pansi aiwa kudzipakata akusunziridza zvataurwa nomunin'ina wangu wakatumwa ngayo iwoita kuti vanhu vakanzi ngavauye vauye kuvarambira sei ngavauye chikakata unochiziya unochiziya chikakata unochiziya wakaisa chigunwa pakati apo choita chokutswidikira wakakuona kuti wakaoma ndosaka wakanzenda unowakanganisa vanotoziya baba vanoziva vana vavo uyu ndi anofita situation iyi uyu ndi anofita pasituation iwe ndi wakafita situation inei zvinoyoreka mwana uyabatsirikeyo enda so mukati kuona weipanza pati vada kupai munhu wacho ere ndatienda kumambo